aiwa zvashamisa vanhu mhuri yezimbabwe kudhoneta kwakaita wiki inochivhayo 100 maakwa aiwa achipa ZANU-PF official youth league zvavhundutsa vanhu vakati aiwa wiki inochivhayo ava kukambenera kuti achienda to the top. Aiwa ava kuda kutodonhedza mumwe munhu hapasina kuti mumira chakanaka. Unongoziva vanhu pakati kachena vatadzi kutaura sanapinda mashoko abuda anyongwa pana pazim politics totibva wasubscribe wolaika wotina on the bell icon. So tichipinda papeji raunonyora vachiti controversial businessman at wiki inochivhayo donation of 100 aqua vehicles to the ZANU-PF official youth league has left some party bigwigs in discomfort and accusations that he is buying his way into the top. Source the Standard Zimbabwe. Sando mashoko ari kuda akanyogwa pana pamuzim politics achiti aiwa zvakaitiwa kana zvichiitwa nawiki inochivhayo aiwa zeda kuti ari kukambenera idi Mnangagwa kuti aramba aripo kana kuti iye ndiye ava kukambena kuti aiwa achipindawo pachigaro achipindawo kuma-VP ikoko kana kuti kupresidency akwanise kutonga. Ndo mashoko ari kuda nyogwa pana pamuzim politics aiwa vamwe veimomo pati vakutovhunduka mabig wigs ava kutovhunduka atova nediscomfort havachanzwisi chii chakuitika. Saka chimotiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa pine comment section medu tudze mafungiro enyu. Musangano subscribe kulika tinotira on the bell icon.